Right, guys, welcome to Kumusha Podcast, guys. Nas we are in Wedza, Mukamba, Gotone, Gomwe, Murambinda, Goneso. Right, today I've got my guy here, Ndasangana munzvimbo yeWedza. Akati mukoma wangu atimbokurukure nenyaya dzangu, ane nyaya dzake dzada kuti timbokurukura mumbonzwa. Mukamona mukatarisa kudai so munhu mu-underrate but chitori chibaba paari mukomana uyu. Zvandaratidzwa nebrain dzerumu dzakawandisa. Saka guys, egai mumbozvinzwira mukomana tichimbokurukura naye kuti zvinofamba sei. Right, mukoma wangu munofara here? Ndinofara mine muse. Aiwa, ndofara shamwari yangu. Unonzani wangu? Unombonzani? Unobva kupi? Unogara nani? Ndonzi Jimmy Maradza, ndinobva kwane Gombe kuvillage kwaUswa, ndogara nagogo. Alright. Une makore mangana? Ndine 14 years. 14 years. 14 years. Unoenda kuchikoro? Ndingoenda. Uri grade how? Form 1. Form 1? Form 1? Chimbosimuka toni? Chimbosimuka timboona kuti uri form 1 ndezvo. Oh. Ore gara akupata shamwari yangu. Guys, hanzi ndiri form 114 years na Jimmy Jimalo. Right, Jimmy Jimalo, chimbondiudza something. Iwewe wati uri form 1 and unodzidza pachikoro panonzi chii? Ndinodzidza kwaUswa. Kunonzi kwaRuswa here? Chinonzi chii chikoro chacho? St. Mathias Uswa. Alright. Right. Uri form 1, ko primary wakadzidza kuti? Ndakadzidza paRuswa. Chimbondiudza Jimmy Jimalo, pana mbotaura newe namboona kunge uri brain dzako dziri sharp zvisingaiti. Saka ndambonzwisa kuti grade 7 Jimalo wakabuda nemaunits mangana? Ndakapinda 6 maunits ndowakaita sei? Isusu patakadzidza taizwa zve4 units. Saka 6 which means pane kumwe kwawakaita munoita sei? Munoita i111 here kana kuti 111. Saka which means udaureva kuti wakapasa zvese. Jimalo unoninyebera here. Ndoona kufonera gogo wako izvi. Gogo wako wazoti iwe uri kunyeba Jimalo. handinyebi. Avafonera izvozvo. Guys, Jimalo akabuda ne6 units. 6 units. Mukomana ari panapo. Right, wabuda ne6 units. Jimalo, pawakaenda kuform 1. Zvakaita sei? Uri kuchinja here? Tiri patemu namachii panapo? Second term handi? Wakabuda nemangani? Second term. Ndabuda ne8. 8 mari. 8 masubjects. Yes. Alright, pa 8 masubjects wakabuda nema Ndabuda nema A angari 5. Nema B3. Angari 5 nema B3. Guys, asi uninyeberere mukomana. Guys, I think ndapedza podcast. I have to call Gogo Jimalo. Nimbowanzisa kuti 8 masubjects akabuda ne5 ma-A's 3 ma-B's. Jimalo, chimondiudza something. Kuchikoro ndiani anokubhadhira chikoro? Unobhadhira nagogo. Alright. Gogo anoita basa rei? Vanoita mapiece-work. Vanoshanda mudzimba dzevanhu, vanoshanda sei? Munoita sei? Vanoshanda mudzimba dzevanhu. Dzimwe nguva inini ndinoti pamaweekends ndinoenda kune vanenge vaida kusvikirwa mandiro, kune vanoda kuchidzwa magadheni. Ndo panozobuda inge mari yakawanda yekuzoti ndibhadhire chikoro, but pane inenge yazosara shoma zvekundo vanozongopedzisoo. Alright. Unoita mari kuchikoro kwaunoita? Kuchikoro tinobhadhira $8 per term. $8 $8 per gore, which means it's totally $30 per term. Ndizvo 27, 28 per term. Right, guys, this is Jimalo. Jimalo mukomana anogara anobaiko kuwedzwa.
haana munhu anozonatsoona kuti anongoketa kana munhu uchigara kumusha it's hard kuti ukwanise kuonekwa nevanhu vanoona. But Chimalo naye angoti hamkumongu chimondipa interview ndimbotaurawo zvinhu zvinoitika mulife mangu, saka ndo watinaye muzuva ranhasi guys. Chimalo, mondiudza iwewe kuti kuchikoro uku hanzi wewe une matalents aunawo. Chimbondiudza matalents aunawo zvaunoti izvi ndozvigona izvi. Gymnastics. Wakazozviona sei kuti unogona gymnastics? Wakadzidzira here? Wakaona munhu achiita here? Wakaita sei kuti uzokwanisa ku? ndaingozvitawo zvaingobuda mupfungwa dzangu nongotanga kungodzidzira hanga. Zvizhinji zvacho ndaita zvokuona zvichitwa pamavidhiyo andazviona zvichibuda kana pamachaina. Alright. Wotanga kuteedzera. But waisa hautyi kukuvara here? Une munhu anokudzidzisa here kana kuti unotongodzidzira uri wega uzvo? Alright, Chimalo, chimbondiitirawo one chinhu chaunofungudza kuti ichi ngomongo uda kumbokuitirai ichi mumboona kuti zvemagymnastics ndozvigona. Usadonheka kosa. Miro wakadai so. Right, ita toni. All right, guys. Yeah, Chimalo. All right. Saka 180. 180 unogara. 180 All right, maybe ine condition yemakumbo ake ari kunotadza kunazogara 180 zvakanaka. Guys. But Chimalo, I think kana pano vanoita zvemagymnastics guys, please mukumbiro kana muchikwanisa kubatsira mukomana Chimalo kuti akwanise kuenderera mberi nezvido zvemwoyo wake zvokuita zvemagymnastics. I think tichaisa nhamba dzake, nhamba dzaambuya wake kuti vanoda kumubata Chimalo vanongomubata panhamba idzodzo votaura naye kuti kana pane vanoda kumubatsira vanoita zvemagymnastics vanoda kubatsira Chimalo vanobatsira nezvozvo, vanoda kumubatsira nemaschool fees, vanoda kumubatsira nechikafu nekurarama kwake. Guys, nhamba dzandichapinda mucomment section idzodzo ndo dzinotadza munokwanisa kutaura nadzo nemunhu anogara naChimalo. Ore Chimalo, tiri panyaya yekuti yekuenda kuchikoro handi chimbondiudzawo kuti kana uchienda kuchikoro chikafu unoita dzimwe netomboenda ndisina but time dzatinozongotoka nenge chinombonyanya kuwana nezvekuwana nyama wakapedza kudya nyama hamuchengete huku here ko mafuta zvo patinenge tangopuwawo zvimwe pamwe kumarande topihwa kana kumakabu kana kumatambo topuwa tononzi tobika kana tisitonzi kana kudzivesa saka tichitoera kana tisito. Saka vanokupai mune mashanda here kuti vanhu vazokupai mafuta kana kuti vanongokupai nekungoda kungoti ndandibatsire Chimalo nagogo wake? Nguva pamwe vanenge vatongoti toendemo tifudzire mombe tichitongodzoka vozongoti chiwai mombono yodzoka namwedzi sezvamusina, asi kune vamwe vanozongopuwa kuti endemo voisawo, asi apa tisingapuwa kawanda pavanenge vachitopuwa kana kuti 2 days. Alright. Ko maparents ako ari kupi? Maparents angu ndina mai chete, baba wakafa. Wakafa rini? Wakafa saka amai vari kupi?
saka pavakadzokera kuta pachisiku Alright. Guys, inzoi nyaya Jimalo guys ari kutaura kuti iye Jimalo ane nguva asati adya nyama. Iwewe zvako unotodya nyama every day unoshora Mwari. Kune vamwe vanhu vanototora vanotosuwa nyama. Kune vamwe vanhu vanotosuwa mafuta ekuisa mumuriwo guys. Nyaya yemukomana uyu atsanangura nyaya yake yandibata that's why ndazotaura naye ndikati aiwa guys regai ndiise mukomana uyu ndimbotaura naye so that mumbonowa life inorarama vanhu vanenge vari kumusha. Maybe iwe wakakurira kumutauni haunomvira wamboexperienza life yekumusha. Totomboona kuti kana munhu ari kumusha anorarama sei so that munhu iye unokwanisa kumuunderstanda ukanzwa wagara naye kana ukanzwa wasangana naye muroti. Jimalo, kubva kumba kwenyu iwewe kuenda kuchikoro kwakareba sei? kwakatoreba Zvokuti ungatore nguva yakareba sei? ndokunotora na 3 hours kuti ndibve pamba unosvika kuchikoro. Which means ukona udaenda kuchikoro unongoitomuka na 6 kana na 5. Nditomuka ma4 na 5 ndienda kutopinda muroti ndete ndichitosvika nguva takatozobuka. Alright. Ko nekudzoka munopedza kuchikoro nguva? Topedza na 4. So which means nekudzoka foot is the same. Moti 4, moti 5, moti 6, 7 o'clock mune muchipinda umo. Guys, handizive guys kana iwe uchishora hako Mwari uri kwauri unototi kana uchiri kuchikoro unototakurwa nemota. So the transport yechikoro yaita sei? Yasvika pagate guys. Isi tine vana vari kuno kumamisha guys kuti vanotora 3 hours kuti afambe kubva kumba kuti aende kuchikoro. Achazotora imwe 3 hours kuti abve kuchikoro kudzokera kumba. Apedza izvo zvanosvika achiita mapiece job yekuti akwanise kuti abhadhare school fees. Aita mapiece job yekuti akwanise kudya urara adya. Guys, Jimalo chimbondudzaiwo kuti ungade rubatsiro rwei kubva kuvana vanoda kukubatsira? Rubatsiro rwei rwaungangodawo rwaungangoti inini ndikabatsirwa nezvakadai zvakadai zvakadai zvakadai? Ani vanhu vanongoti dai vandibatsira panyaya yekuenda kuchikora pakuti nononoka nguva ndichitosvika vamwe vatopakati neleseni saka zvinenge zvabatwa nevamwe kazhinji kacho hazvindizozvibate hazvibate. Chinozoitika ndechekuti pazvinozodzidzwa kumwe vanotozobata kuti apambaitwa sei ndo zvinozoita kuti ndipasi asi nguva ndotosvika vanhu vatopakati neleseni saka ndongoti dai vandibatsirawo kana enda kwanisawo kana kuwana ndakwanisavo zvekundikoavo neapo asi ndambonavanzomboenda nayo Transport yaungade ibhasikoro saka which means uri kuti ukaona munhu anokwanisa kukubatsira nebhasikoro unopinda kuchikoro. Asi ukaona munhu anokwanisa kukubatsira futi neschool fees dainda mwana nekuti apo nguva tinotodzingwa tichitotadza nevanhu vasina kupedza havafaniri kudzidza nevamwe aingozvita kune kwakudiwa apedza saka unozodzingwa patinini fambe obva zvivakadhisemba anenge achivava. guys. Kana pane vanhu vanokwanisa kubatsira mukomana nenyaya yeschool fees, waona umwe wako kareruka uda kumutengera bhasikoro Jimalo guys, nhamba dzegaidi wachadzisa kwasakutora nawo dzevanobatsira kuti akwanise kutengerwa bhasikoro. Jimalo, ndamboona wataura kuti unogona kuimba. Wakatanga rini?
Unoimba baby. Sese mtanzo. Saka kuisira beat izvi unotokwanisa kutotombotimbira. One line chete. Zvinofamba sei? Chimalo hata anokwanisa kutimbira guys. Guys, mavuzwa Chimalo. As Jimmy Chimalo. No man can guess. Guys, sometimes when ukateerera nyaya yemunhu inosuwisa. But vanhu pamunozosvika pekuti munozosvika pakunonakirwa. Guys, Chimalo, nganomboipfuura riti mungo rwafuti. And let's go. Imbisa. Okay. Yesu takangomirira. Uya Jehovha wemweya. Kune vanotemba negule banda. Tora nyama munotora mweya. Yesu takangomirira. Uya Jehovha wemweya. Kune vanotemba negule. Mbona japinda mkorasi ka? Ausino pinda mkorasi. Umvesa mimi. Guys. This is our cheapest promotion, guys. Kana makuita cup clash, guys. Tokumbira nemweya wa Mwari kuti Chimalo tikwanise kumuwana mari yekusimuka kubva kuhedza achinopinda mucup clash. Guys, Chimalo, imbondera yekutanga yeye. Ndauti mbondera yekutanga yaomborwa pekutanga tobva tangovharidza zvinhu. And let's go. Dauti uchisimuka, dauti urowa simu. Chimalo. Didenaro. Kokro. Gori koko. Yes, sir. Matenge pamango set up this. Yes, sir. Yes, sir. Kama purisa kama manes. Muba uze kuno bada meta yes. Sana uta place man can guess. Yes, sir. Tongera ka bless on my face. Hey. My personal request. Hey. Follow music. Hey. Hey. Chimalo to the fullest, guys. Mamuzira Chimalo anoimba. Ana Chimalo kuchikoro. Hanzi kuchikoro. And apana anondikunda when it comes to music. Pese panoitwa show yemusic. Cheapest promotion, Godfather Temoman, Fantan, guys. Toti mukuvona amboya cup clash, guys. Amboimba ka one chete. One kuti ngamufai now. But ungadosangana ngwere diki unoizera. Ngwere diki unoizera. Unoda kuti chimbota chimboiudza mashoko auda kuudza ngwere diki. Ngwere diki. Ndaitogara yakasiyana kuti pandoionera yakaitozoti kuri kuyawo imwe ngwere pfupi. Guys, hanzi kuda kuya ngwere pfupi. Hey. Ava
guys, Challenge accepted. hanzi ngwere diki ngaigara yagadzirira kozi kuri kuya ngwere pfupi. Chimalo wakareba sei? Ani nakareba tingati akadai. Marula mangani. Panobuda marula mangani. Iwana. What? 130 centimeters. One inch. Panobuda matatu apa. 30 centimeters. Iwana. Huh? 90 centimeter. Guys, Chimalo akwazi kusvika 90 centimeters. And 90 centimeters dzakarebesa. Chimbomira Chimalo. Chimbonoti ungangoreba. Ngamiri paside pako. Mita ikwana. Maybe 70 centimeters. Guys. Okay, ngamiri paside pako. Akamira pa achaoneke. Guys. This is Chimalo for you. Chimalo, thank you very much, my guy, for coming through Kumusha Podcast. Unaizia nini Kumusha Podcast? Unaizia? Aiwa, tutenda. Naomba unaitwa uchilaika, uchishare. Guys, Chimalo mchamuona ku Cup Clash, guys. And kana mkamuisa ku Cup Clash, and mlima fulfill dream yake, guys. Thank you very much, Chimalo. Ofamba zvakanaka mfana. Anzi. All right. Number unodzidzwa ni mzore. Chimbotaura. 077 157 667 660. Chimalo. Mumbata ipa. Makore mangani? 14 years. 14 years. Yes, sir. Great. Form 1. Form 1. Okay. Right, Chimalo, thank you very much, my guy. Andy, Chimbo, go freestyle on Roy. Chimbo, tell freestyle you pay zero. Acapella, sorry. Acapella, it's a beat. What is it? Right, Chimbo, Dambram with a dick. Okay. How ya just didn't wear Kadiki Asimu fake. Mane ndomuro wasa Brian Jackie. Kumbaga wandi tom visira ye cheki. Yes. Kana wani anaenda je fake. Yes. Awapeza mara, awapeza. Challenge accepted, guys. Ngwere diga azi unoimba zve fake. Azi tukusangana final na Jimmy Chimalo ngwere fupi. Guys, thank you guys for following Kumusha Podcast. Thank you guys for liking and sharing. Thank you guys for subscribing to Kumusha Podcast. We love you. Doleka.